Yo, what's up, guys? Our first time here, Muroora, wenyu kudriver. So today, Muroora wenyu driver for the first time. I've been teaching here, but sat aita practical, you know. So, the guy mbona nasi tano jikwanisa here. Nonga ndakata 3-4 days ndichingopinda nayo mota ndongomuudza kuti kana wapinda mumota you need to do this and that wozotanga kumutsa mota yako so wozodai ndichazongomuudza chete. So today tirakuona kuti zviri kupinda here mukasoro ako kana kuti zviri kuita zvemafunnies. Saka kiki are you ready? Yeah. Yes. Itatonza zvandakakuudza. Hand it on. Okay, so let's get my break pango. Wow, you can do it, baby. You can do it, baby. Then, handbrake passy. Let's come a break. Samanyise, mira, it's kama brakes, baby. It's kama brakes. Doubt to mire second route sikama break moto yako ngaimire good baby kana uchibvisa ku park huko usangoti brrr anditi Okay unopinda mu park reverse neutral zvakanaka naka wozonoti mu drive mako anditi okay. Let's go baby and yes baby you can do it my love hey ai mikaimi zvodadisa mani mukadzi wangu anodriver mani ndikagwara zveponetsi ndomanyiswa pasi hospital. You can do it baby straight my love. Okay. Wow aiwawo ndikufara kani handitoni steering yedu ngaidzoke tena wow steering yedu ngaidzoke good aiwa zvakaendwa izvi ndikufara guys handitoni atene icho handitoni chimboisa tumafuta mudiwa wangu chimboti pfa imboti pfa wamonere tumafuta chizo wow katini toni straight andina kuti mafuta ndati straight okay ndachidokasika kubva pazuva pavachindirwadza handitoni sanyotenda bebe ona it's a straight wow ukuenda nekuopiwo but muteri kufamba hand as long usiri kudhumira hand tena icho zvakaendwa guys. I'm so happy usanya kutena baby okay straight steering yedu ngaitene nawo ngaitene ngaidzoke wow imika tumafuta chimbodira tumafuta tushoma baby tushoma mudiwa wangu iti pfa chimboti pfa aiwa baby iti pfa kani wow turegedze tena it's oh my god katimise mota yedu si katimise toni usamhanya nditi handbrake yedu ndosiya mabrake manadzimamot chichikaka so guys Muroora wenyu achiri kudzidza driver and nas Jesus kuzvokuzotarisa mabirezi ndiona kupi nguva yacho I will teach you zvese haungagoni zvese as long uchigona kumuvha mota uchigona kutena but iye zvino chaungoita chete wangomuvha mota nekutenera kuright hausotombotenera kuleft saka for today zvapo handiti okay. So guys, we will be showing you
every time patinenge tichienda neMuroora kuma-lessons. You know? So guys, thank you. We love you. How are you feeling? Ndikufara shehu the driver. My first time driving. First time I'm garapana guys. Akisa mafuta. Boom. Ndiche. Bana chapes rock to ndi high and driver wao baby. Ndikukudza.